Challenge ya Pastor Makandiwa yekuti vazikamwe kuti vane muhomwe yabva yangobvumirwa mudenga na madzibaba mutongi vati ndipei challenge yacho. Michael Silo, vana sekuru Mhondoro, Miracle Paul, Java nevamwe vakadaro vari kuti vakatomirira kuziva kuti tiri kusangana kupi. Java wangoti iye mirai guka newhisky mapastor echikuru. Manje manetizens ari tambudzika kuti kana musiri kuona kune venue yacho kuti zvichaiswa muhomwe muchazviona here. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vamakandiwa vakaita challenge vakati iyo kuma prophets SM Zimbabwe neavo vese vanozviti vanoona ndoda kuti muuye neSunday ndichatora something ndongochisa muhomwe ndobva ndakubvunzai kuti chii chandaisa. Anenge agona kuchimenshena kuti chii chiri muhomwe umu achabva apiwa 1 million. Vataura zvakare vakati million iyi ichavabatsira kuvasumudzira maprofits aya, ichaita kuti vakwanise kuvakawo machechi vagogona kugarawo patafura huru seinogarwa naivo vamakandiwa. Izvi hazvina kufadza manetizens, hazvina kufadza kunyanya men of the cloth vati ivo they are ready kuti vauye wisire pasi murume uyu. Pasho wakataura kati inini zvekuti tichaionei zvinhu zvidiki izvo. Ndafunga kuti on Sunday vamakandiwa ndiuye nechirema tikafamba ndokupai 10 million US dollars. Ndobva vati ivo vari kuuya na great man. Okay, if anyone can prophesy, kana nganga inoona, or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni, who gets to hear things from demons, right? yes, toronga munogona kuuya pano musi weSunday, can arrange that you come here on Handisuna Sunday. matirana. We're not praying for each handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii, The one who can tell me what is in my pocket. ndiri kunobhorowa 1 million. Asiwo mukuru Makandiwa vangatidana mari yacho vasati vaanayo here, vari kuti vachaenda kunobhorowa. Zvinhu zvacho zvakaoma. But guys, usually mwari paanoita miracle paya, even munhu anotoitizwa miracle uya anotovhundukawo kuti kochii chakadai. Kana maprofita wemashuwa akuita minana yakadai so akaprofita kana kuporesa chirema haasiri iye anoita munana uyu but mweya mutsvene. So mweya mutsvene ndiye responsible for all miracles, not human will. Munana hauitwe nesimba remunhu but simba raMwari, ende simba raMwari harizi rekutamba naro uchitesta kuti uone kuti rine simba here. No guys, iye Mwari pachake Holy Spirit ndiye anoshandisa simba rake paadira through iwewe, not pawadira iwewe. Anditika guys, so zvinotaurwa kuna Mateo zviya kuti do not tempt Mwari, ndizvo zvinenge zvichitaurwa izvi. It is written, do not put the Lord your God to test. So kana vamakandiwa vakaisa something muhomwe make achishandisa pfungwa dzavo, no one will prophesy kuti muhomwe make muneika because human will is involved. Any true prophet ano accept that challenge unless afemerwa naMwari anokundikana because anenge achida kutesta simba raMwari. Ng'anga, nguo tsvuku nemamapostori zvitori waste, hapana chavanoona because their power is fake. Havakwanisi kuprofita because havana shoko raMwari mavari. I don't think Makandiwa actually meant kuti next Sunday achaita challenge. He was simply demonstrating certain spiritual principles asi isusu nekutotiziva kuti Makandiwa mukomana anomboti tinobva tatongojambira tototi aiwa hanzi kune challenge. Ndinokumbirisawo kuti dei vatizivisa kuti tinosvika nechepapi basa rinotanga nguvai, voisa chinhu chavo muhomwe votipa 1 million yacho. Ava ndevamwe madzibaba vakamirira gungano ravo. Pana vamwe zvakare madzibaba vati ivo Prophet Makandiwa ngavabatike tiite national event kustadium vaite cup clash yechiprofita. Vari kuti vari kuda kuti vaise terms and conditions anoburitsa pachena kuti Makandiwa achange asina kutenga vamwe vanhu. Vati vachabhadhara zvakare mabouncer achavabatsira nemari yavachapuwa pamiliyoni iyoyo. Madzibaba vati vari kuda munhu ari neutral, vanhu vari neutral vachazo batsira paevent iyi, masoja, mapurisa nevamwe vasinei namachechi zvachose. Vari kuti ivo zvikabatirwa basa munational sports zvinobva zvangofamba zvakanaka, word richabva raspread out uye tichange tine a greater audience. Tobva tango chimhanya chiclash chacho toona kuti iwe unosara uri papi. Makandiwa anozikamwa for kutaura zvinhu zvakawanda zviri controversial but this time vese vaburuka kumateresi vana madzibaba vanoitawo zvenguo tsvuku vati isusu tiri pano guys. The whole sermon though
yanga isingaburitsi mashoko aya, kungoti iye azongoda kuti aiwa guys, to emphasize a point, zviisei pasocial media, mundidanire vanhu, but isusu seZimbabwe tabva tangozvitora otherwise. So he never said there's no prophet, but he said no one sees everything. The Bible says, for we know in part and we prophesy in part. He brought up interesting stuff like prophecy based on prevalent issues. I strongly agree with him. Pa prophecy dzake inofanira kuva iri analytical psychology or something else. Anditika. So 1 million price tag iyo is not a pompous gesture, but a brave scripture testing yekuti imimi muri ma spiritual fathers zvemachokwadi here. Maybe if we took time to listen to the whole sermon, then tinogova tanzwisisa kwaari kubva nako. Asi vamwewo vane muonero wavo vari kuti vanhu muri kutya kudza vamakandi vachokwadi here vakurasika mukuru ava, and vava netime yakati rebei vachirasika. Anokwanisa kuva hosta live streaming ngaatombodaro timbovaudza tivabvunze zvakare mibvunzo mishoma shoma. Mukomana wepaMuzarabani apa ava kuda kuupgrade mapowers, akatanga kurasika gore raakanochinja birth certificate kuti angonzi akazvarwa musi wa25, asi vanhu vazhinji hamusati mava ready for this conversation. Hatisi vanhu vanoda kutaura nemuzi yevanhu. For years we have been seeing this trend coming on our way. I respected a lot of prophets here. Never tinoziva vakatokudzidzisa chiprofita tinowaziva. Chiprofita chikanga chaenda chakutiza. Taura chokwadi kuti hama dzangu pana paina achagona kuprofita. Chiprofita chakanditiza. Kuna kuzorofamba wakutora kuti muziva zvakadzinge chizoti zvechiprofita hama dzangu zvinotiza ukazvitadzira. Chipo chaMwari chinoenda. Usara usisina, usara wagaba. Angofanana negaba rebhinzi rinodyiwa bhinzi kapera ngwendere ringe rakaita too much noise. Kana iri nguva yevamwe shana navamwe. Well, vese maprofita vari muZimbabwe maprofita aMwari. Aya ndo mashoko aMiracle Paul vati ivo rega kuramba woita noise. Takakunzwa kare kare uchitaura kuti uri kungoda zvemaclash clash, chirega kudaro uri munhu mukuru, uri munhu wekuziva. So maprofits ese ari kungoemphasize one point, huya pa neutral venue, tiri kukuda pa National Sports Stadium, posarudzwa vanhu vari independent, vanoya nebag inondotaura zvirimo, iwe wotaurawo zvirimo. Kune vaya vari kuti ko zvechiprofita zvakuitwa macup clash, aiwa guys, mubhaibheri chaimo zvitorimo zvemacup clash izvi, Elijah versus Tim Rabau. Panongoda munhu anongodrowa chete kuti imimi muri kudira mvura pane yenyu auta iyi, imimi muri kudirawo mvura pane imwe auta iyi, zvobva zvangomanyiwa zvakadaro. Asi maclash aya akatomboitika, ende Mwari vakabva vazviratidza musi iwoyo, ndobva zvimwe zvipiriso zvichibva zvatsva asi zvimwe zvikasara zvakafulada mumvura. So guys, ndo nyaya yatiri kungotaura iyi kuti pamakandiwa vazviita zvakare vari kuti 1 million kune uyo achavaudza kuti muhomwe mavo munei. Do leave your comments on what you think. Zvedenga zvinoda kuitwa magemu here sekudai.